guys ndagara mumotikari saka muri dhaki zvokudai muri dhaki vanhu vanotenga vedu vanhu vanotenga vasikana mabhora matishets ebhora aya vanozichi vana Liverpool FC Manchester inozichi Manchester ndizvo Manchester ichiko naimi guys what is this ichiyo guys iyo iground iri inanozondikonfisa mazita zveni ground iri nderechii guys is it Manchester ground kana kuti Liverpool ground vanhu vanopfeka red chiko guys mared what vanhu vanopfeka zvered what mared what vanonzi mared chii iground rei iri ired chii Manchester kana kuti Manchester ere guys ground iri rine red iri ichi kwa kuno usiku kupi rinonzi Manchester kana kuti Liverpool noti apakanzi Liverpool FC apo padoo apo mushopu yacho hanzi natinashe I'm in Birmingham want to take you out oh thank you Tinashe uya unditora tinde kulunch ndirimo Birmingham guys panonzi chi apa Arsenal haiwa isi Arsenal Messi Anfield iground rechi kwamatodzoka kubva kukoti vachizviso vasi kupato ruling apa aringotenderera guys vanotouya panapa kutozoona rinonzi chii guys ground ndechii Liverpool red it's Liverpool right Liverpool vanhu vanotenga majezi fani vedwe guys people are buying majezis like I don't know zvinzve reddish people are buying zvinzve reddish like I don't know yeah kuda Liverpool yes vanhu vari kutenga majezi like I don't know Liverpool Aston Villa ibaiwe risi Liverpool people are coming to buy majezi paLiverpool apa paLiverpool ndopari right hanzi Cape United sindi yakugwadziwa ibva Cape United kupi kuno kuLiverpool kunoko right kuLiverpool ground anyway mamukasei guys mamukasei vanotonopinda umo muri kuona vari kupinda vanapo kunopinda mukati meground mukati asi munobhadharwa 30 pounds kupinda mukati momumo kupinda mukati momomo 30 pounds kunoona ground chaiko chako mukati asi musei ndakambokutaridzai kapanze ndakambokutaridzai guys handisi kuBirmingham ndiri kuAnfield kuLiverpool ndakambokutaridzai handiti ndakambofamba nemi ndakaita tour nemi guys makaiona saka nanidhe kuinda nemi uko ndakakutaridzai ndakanenge makocha wakaisa izvo munge makocha ebhora chete ayo izvo wakapfeka izvo unenge makocha kwai ndinzirewo majezi eChelsea SIS MELLY ndokupai keshi madzoka airini nemadhura anoita tangu andipa mari yacho nandiri kuno ndipi mari yacho ndikutengere majezi kunoku because majezi aya anotodhura anotoita kuma 80 pounds majezi waya semaoriginal zvawo because chishopu icho ndochitengesa maoriginal jerseys anotoita ma 80 pounds totoda kutotengawo rangu jezi cho ndisingasapoti ndobva yandatotenga jezi randatotenga iro rakandinakira ndotanga kutonosapota timu iyoyo ina handisapoti bhora guys timu yandatotanga bhora jezi randao rakandinakira ndikatenga iroro ndakutonosapota timu iyoyo ndoinenge yatimu yangu yanoenda kutosapota iyoyo ndoinenge yatimu yangu yanoenda kutosapota hanimaona saka ndisendane timu yekusapota guys muda ndisapota timu ipi ina handisi zvebhora ini Arsenal Liverpool Manchester City Manchester United Arsenal sistara kuti Arsenal rinenge rakanaka ndogona ngosapota Arsenal Liverpool tosapota ipapa guys ndiri kubhora chatsvaga timu yekusapota vane jezi rakanaka ndora ndongotengera jezi the fact yekuti ndenge ndatove nejezi ndinda kutosapota timu iyoyo ko ndichaita sei handisapoti Man City Chelsea Man City jezi racho rakadii ndoda kutosapotawo guys right chinzwai munzwe guys nyaya ndauya nayo kwanzi kufusoza ndaizi mwatengerawo here handitoziita ndokuona tosapota guys ini nditoona chitongochiona bhora but ndinosapota chini handitombozivini ndendatoziva ravanosapota ndaitovatengera but I don't know kuti vanosapotei saka handizinja vabvunza angu handitozinongoona kuti vanofarira bhora chiona handizivini guys kuti vanosapota I don't know handizivi sapotei ndochokwadi I don't know so nyaya ndoda kuti ndingotaura guys Barcelona nai kune timu inonzi Barcelona nai iri kupikwa kuno kuBarcelona damboendako unoona timu iyi iri kupi kuBarcelona ndikenda musoi training vanoramba naye kuti inde musoi training timbonotogwa mapictures nemacelebrities ndo maceleb kaya
kwaisapota isingai handizivi handisi zvebhora ndogozati singaiti sibipi ndeipi kune dzinodliwa. Amen. Saka guys, nyaya ndauya nayo ndeichi vedu team riri kuAfrica ndokumbirawo ndaita zvichemo. Team riri kuAfrica ndokumbira ndaita zvichemo. Spain. Barcelona ndei kuSpain. Okay. All right. Ndaita zvichemo vanhu vari kuAfrica please. Onaika. Tiri kudzana pachedu handiti nerudo as sisters. Handiti we are telling each other with love. Haisi violence, rudo, but tofanga tionesane kana zvasvika kwandiri we have to talk about it and tofanga tionesane handiti. Hapana chakaipa. We have built this platform for socialization handiti. You guys are socializing with people that are from different parts of the world, including here in Europe. And but Africa, always you now have family, friends that you met on social media. Panopa diaries, Mamarukuna na America, Mamarukuna na UK, Mamarukuna na Germany, Mamarukuna na Scotland. Shakasiana. It's not wrong. Shakanaka. And majority you started interacting nevano abapanyadze ma IT. And ndizvo pakuti maitengerwa ma tickets e-IT vanhu vanosupporta programs ku Africa. Pari kuitwa Haiti muri kutengerwa ticket datengera ningi ticket akona mu comment section, then in the process ma exchange ma numbers and then ma exchange ma numbers makuchitaura kuseri mchikwa mari ticket. Hapana chakaipa, all is good ku interact. But guys vari ku Africa ndokumbirawo, let's not take advantage. Do not take advantage of these people please. The fact yekuti akakubatsira kana kuti akati ndoda kubatsira kana kuti akambokutengera ticket harisiro ticket zvakare rekuti are always in their inboxes guys asking for money. Please, I think you now understand how these people does it here kuno ku Europe. Antimaona vanoto aisema it's not kuti mari vanotori nayo. Ndofunga nezero we were together when we were busy calculating my bills. Tanga tiri tese tichicalculate my bills, tichicalculate my bills ataiudzwa pa life. You were there guys, you were there. Larissa ari kuseka antimaona that chikumbira vasikana is not a green ticket rekuti watengerwa ticket antika machinja na manamba. Now each and every time you are in their inboxes asking for money. Ndokumbira mari chakati chakati guys, vana vakafanana nemi vanotoriwo nema bills to pay. They have their families to take care of. Vanotoriwo nevana vekuti vachengete. Handiti atisi kutukana, ndiri kutaura nerudo, atisi kutukana. Andi muri kunzwa. Saka ndakutya inini ndichazotya kuti ndivape ma phone numbers enyu. Handi kuti ora ichindipa ndoti munhu anenge achindotengera ticket ndoti number yake iyo ndochichika kutaura kuchikuvapa number dzavo dzenyu, nokuti ndikangwapa number dzenyu iwo vakatanga kutaura nemi vatozviparira makutogara muri inbox. Kana munhu akauya akati okay ndoda kubatsira kuti start business rako pakati, handitika volunteer kuti ndoda kukubatsira, handitika kuti uite business rako, achakubatsira kana ave ready ndiye ataura. And the person who come oti business ri haufa ndipe layout business rako ringada ndiye ataura, ndiye achakuvinga. Handiti hazvina need yekuti kana kwanzi ndoda kukubatsira handika kuti ndichakuitira business asati auya kwauri wakutogara mu inbox make wakutokumbira mari yeusavi, wakutokumbira mari yekunobhadhira dish, wakutokumbira mari yekunobhadhira funeral police, wakutokumbira mari yezvese. Munhu akati ndoda kukuitira business, wait for the person kuuya ega chiti business riya tingaita rechi zvekumapolisa wakutokumbira nechingwa nechi ratove drama guys, ratove drama. Makundinyadzisa anmona, makundinyadzisa. Aiwa Larissa, it's not wrong ako ndangoti hangu utoseka ako itori nyaya itori serious. Makundinyadzisa guys because ndensingadi kuzokuvinga ima inbox enyu 11 ndichitaura kuti guys iwewe ndikwana ndikuita pachikuru guys, ndaita semunhu mukuru tiri machembere, ndikuitawo semunhu mukuru. Handiti ndosaka ndati let me generalize it pa life. Handizokwanisi kuti ndiende each and every inbox yemunhu ndichitaura kuti iwewe I'm receiving your complaints, iwewe I'm receiving your complaints, iwewe I'm receiving your, I can't do that. Animaona I can't jota kunge iwewe ndichiyewo kwauri hauzofeel comfortable because muri kuzviita simu without me knowing. Handiti vamwe venyu munoya muti mbinga yangu yayanonzani akati adandita chakati ndoti namba yake ndinayo ndobva ndakupa namba ndatove ne problem because zvamunenge makutaura muri tuko ina ndichazivi. The next thing
mumwe wenyu munotaka kukupa madetails kuti isa mari through SIS MELLY ndisingazivi. SIS MELLY kune mari yangu iri kuuya ini sevanhu vanoziva kuti ndakakupai namba masangano hamene madhiri enyu amunenge makuita kuseri hapana chakaipa. Animona moita madhiri enyu kuseri hapana chakaipa. But now handitaure ndisingazivi chinhu chikuitika ndibvunze up until pazouya complain ndopanosangafunga kuti okay asi paya paya ndotaura uchibvunzisisa manje kuti ko paya chichaitika ko paya nyaya dzotanga kubuda. Animona Larissa, I'm not going to give numbers anymore. But then cheating ndikaramba futi kuwapa numbers. Ndinopesanda kuti ange ndine utsinye inini. Ndinopesanda kuti ange inini ndikuwavarira. Which that's not correct again. And one, that's not correct again. Nenda kutasa kuti ndikuwavarira inini kuti no, musa ndikupa inamba because you another. You know the feeling. You know you just know Larissa kuti tiri vanhu panobuda pane pakuzobuda zvinhu zvisiri izvo. But ndikasira kuti no, handisi kupa inamba because I'm trying to protect it. Ndinenge ndakunzi ari kuvaprotecta chii vakuti vharira kuti isusu titigwe mafavors. Handidi kuita utsinye. Handisi munhu ane utsinye. Handidi kuita utsinye. Handimaona. Saka guys ngatingovei fair guys. Nokuti ndataura palive nhasi handiti pakaramba zvichidzoko zvichiuya izvi zvichidzoka back. Ndenda kuzongokuyanikawo asikana musazondishora. Andimaona zvikaramba zvichingodzoka kuti you are doing the same thing each and every time. Guys, you leave me with no choice. Andimaona except kuti ndidi ndizongotaura mastay enyu palife kuti ningina ningi stop what you are doing. Handitika so I hope this is warning enough. Munhu wese anzwa. Handitika hazvina kuipa. Itai friends, be friends, create a relationship nevanhu ava. Handiti but kana achida kukupa anokuudza kuti ndoda kukupa Shandra, I want to buy you a drink. Anokupa ega. Handiti chero ukaendawo ka1 chero mukaita friendship wenyu wakareba pane pambokuti yes of course haungazonyanyi kusvika pakuti maybe unoita neproblem haungazotamburiwo nevanhu vaunozoti vanogona kubatsira. Handika unogona kutoenda kuti ashandeta problem but naiye anotokupa achifara kuzoti munhu asati ambonyanya kundikumbira angouyawo achindikumbira because anenge anotori neproblem zveshuwa. Handimaona okwadi. Handimaona anotokupa achimhanya but zvikazoita like norm every time. No guys. No. Kuita norm every day. Pane pakuti ukaita dambudziko chacho handinga vatenga vanosapota Liverpool. Mukadzi wande Liverpool. Okay, patengira murume wake. Asata saka ndinsandatira ndisiziti vafather days vanombotani vanombosapota timi mimi hambo ndizvakataura. Man U maita basa ende zvivharire nyora kuti ndigare muno. Andimaona saka ndonyaya ndachida guys izvozvi ndokumbira kuti vanhu kuAfrica please nerudo stop this tinotsiurana pachedu zvakanaka murudo. Handika because vanhu vanotongoya vachindiudza remember these people they will still come. Handika they will still come vachindiudza. Hapana pamunozombofa makasangana navo pano vazhinji vachona tinenge tichitori tight zvokuda chero akazoya kwauri but vanhu vane kuti tichitongotaura navo chete. Foni yangu inenge yakazara macontacts evanhu vese vamunenge muzotora. Saka they will still tell me ukona muna kukudza guys pane zvinenge extreme. Nokuti uchabva mangwana woenda apa woti ndikubatsirewo ndikuda apa woenda futi kune umwe nokuti unenge lese wakaona 10 mafriends padiaries apa vari kuvaonotaurira vari kunyika dzakasiyana siyana kana kuti vari munyika 1 vari 10 uchienda kuna uyu woti ndine problem nenzara ndipowo chikafu okutumira obva futi oenda pane uyu woti problem yenzara uchidaro. That's not nice. Effort mugaziva vanhu vamboregi kutumira maputi kana uchida but kukutumirirai kwacho ndokunonetsa. Mukati mutitumirei mufusha chimunotora muchizviramba izvi vanotokuita saga kudai munovigigwa but mawiro azvo ndo anonetsa. Andimaona mawiro azvo ndo anonetsa. Vanhu vekuAfrica please ngatitsiuranei kumagroups. Ina handisisiri handina group randichiri ndinongori negroup rekudurban chete rewhatsapp ndiro randasara naro rekudurban chete afucha handitombori yangu active nenchingoona. Andimaona ndo randasara naro handina mamwe magroups handichiri ewhatsapp. Andimaona so kumagroup ikoko tsiuranai kumagroups ediaries amuri emawhatsapp tsiuranai kana murimo mukuita chisystem ichocho. Handika kuti muri kungobata vanhu chingoti mari hazvisiri izvo.
hazvisiri izvo zvaita Julie. Okay, good, great. Animaona hazvisiri izvo. Ngatisiyeni mweya woundlire, mweya wogrizi unotatsaenda mberi uita kuti tirambe takamira panzvimbo imwe chete. Kana munhu atinoda kubatsira anouya achikuudza ndikubatsira, anokubatsira ega zvokuzopindira mainbox guys. Ini ndoto isusu takataura wani pada pandoda tenga phone, handina mari yefoni asi ndichatenga phone. Handimona timu rangu rotofanira rotoya roti ndakanda yangu 20 sha tawedzera takanda 50 pounds tikuwedzera mari yefoni yedu. Andiona hapana ndakambopindira mainbox ndikati naiwediwe ndiwedzeroka daiwe mari yefoni naiwe chindiwedzeroka 100 rand 100 pounds kana 50 pounds yefoni. No, we don't do that. Indakangozvitaura pano andika anenge achingoti handida kukandawo kufoni anokukanda ipo pano pamuchiteerera pano. What should I go kuinbox kuno mari yefoni? What should I go kuinbox kuno kunokumbira mari yefoni? Matenga wena zvezvi zvaita antimaona hanzi UK yakubvuma saka ndakungogara kusvikuno zvikadaro ngosvikarira kuno. Anomaona iwo ava ine masapota dzakawanda we vanhu iwe jezi racho rivi dangu svaka jezi rangu rakazvinakira ndozosapota tive nyenda kutenga jezi anozoti jezi rakanaka nderipi chairo. Man U, Manchester ndo my biggest clubs anditi. Oh, Man United ne Liverpool. Yeah, Man U ne Liverpool. Right. Saka ndozvanai dangoti hanzi hanzvadzi andotengere drink. Uri kupiko James? James uri papi pacho ndisvikepo? Where are you? Muda mari yachimoidi kuti titenge vanhu vanongoda kutengera anondaka anonosangana nika paresere ndonitengera kadrink yacho kuchakaipachi vanouya kusavhana mangwana kusavhana kumanchester. Kumanchester savhana tomorrow kumanchester Oldham vanoiziva. Alright, mangwana kwanzi uyai kusavhana kumanchester. Oldham. Alright, kwanzi kune inonzi Oldham kumanchester. Oldham kumanchester mangwana tetiri koko kumanchester. Saka nechinda kumanchester ground ka oyo kumanchester vanoda kutenga madzingo vanouya kusavhana mangwana. Alright, saka ndikuenda kumanchester. Manchester supporters ndoda unokutadza ground renyu tikuenda kumanchester manje apa muchajika majeza maoriginal kwai Man U BP andizivi I don't know. Saka guys ndozvikuitika ndikuenda kuMan U. Man U supporters ari kuAfrica, especially vari in Africa. Stay tuned so that you get to see your ground live fair. Kune zvokuri kuonera paTV riri kure. Nhasi memuchitoti sisi melimbomira yapo ndomira ipapo handime muchindodzera zvokuita chimbopinda yapo pindai muchinyatsoona muchitora mascreenshot inde ichikutadzai palive imi muchikepta mascreenshot mozokanda kumastatus enyu andika muchiisa kumastatus enyu ndikamoti pindai apo toda kuonapo topinda kumaMan U supporters panapa paLiverpool ndakauya ndakatenderera Liverpool supporters makaona ground renyu vari kuAfrica makariona ground. What time will be this? Manje takutodai takutoenda andiwana manje hanzi afunira pinto Oldham oku Oldham handizivi time zvinhu zvavabuda handizi kuti nguvai but ndimira ndigobvunza ti nguvai vari kuManchester toenda kuOldham tosangana kuOldham then we tomboseka tomhoresana toseka tofara todarika zvedu anomaona todarika zvedu hanzi Chelsea muripi Chelsea ndo amene kuti kwairi ndekupi hanzi tisiwe Man U tichasvikako kuMan U andika saka anyway ndonyaya dangotaura nyaya yevanhu vekuAfrica please tanyanya kupinda mainbox evanhu tichikumbira mari tichitaura nhamo dzedu nemaproblems naivo vanadzowo handimaona vanadzowo please kona message yazosvika kwatiri kudai so handimaona kwaona vazouya vachicomplaina kuti sisi tinenge tichidawo zvakanaka makatisanganisa nevanhu tikaita ukama taamafriends but tell them to slow down nesu tine maproblems edu ngodai ndipewo ndokumbirawo mari ngodai ndipewo mari then it's not nice anymore. Chionetsa right, I'll tell him kungodai inenge yatove pressure zvatove problem. Let's stop that guys. Team Africa kumagrupu atiri ngatitsiuranei andika ngatitsiuranei andika ana mai kithi kumagrupu kutsiuranai anditi magroups uku kuti musapindire havasi kuzvida timu hadzisi kuzvifarira kana akupromisa chinhu ati ndichakupa achakupa ega andi achakupa ega andi muri kunzwa right. Right, so yeah, I think indizvozvo right. Vari kudiaspora, thank you very much vari kujoina Zororo. Haiwa bhora mbera tisikumira, it's the cheapest ka so far andika joinai guys Zororo, joinai Zororo anzwa Africa kuri kunaya ai kuno kunezuva joinai Zororo guys. The cheapest product ever so far andika in UK
in the other countries. Guys, imagine uchibhadhara 319 rands iwori ku-UK. That is less than 13 pounds. Anomaona ukafa kota kugoenda kumusha. Guys, wodei guys, ota kugoeswa kumusha. Guys, joinai. Andimoona joinai uyaiti kujoinisa izororo Pumulani Doves takapinda mu Europe. Takaenda mu Europe imomo. Andika please pindai mujoine zororo iyoyo zororo tavepo atifambe nebhora guys. Kana uri ku Europe, uri ku Germany, uri ku Scotland, uri ku UK, uri ku dibate. Kana wangopinda chete wachibhadha zvazo zvakanaka pakaita nhamo, tinoto wakaenda kumusha. Urimo mudhega uri mukofini zvako. Wakadzokera kumusha. Vanokuviga nditika. Right. Saka guys ndinoda kutaura manje mamani you aya yamugara muri pa standby. Takuenda ku ground renyu manje munonyatsa kunoona ground renyu zvakanaka. Anditika hanzi aiwa isiri team Dimbare. Titi zveDimbare kuno. Dimbare ichikwere guys. Ichikwere Dimbare. Ichikwere. Kwanzi team chando say this na number dzenyu. And ndiwewo wega but majority akatora number indi. Yes kan Lucy Bugaro akatora number and now my number yasa zvina kupera mushi. Hazvisi kupera mushi manje. Complaints are musaisa reji. Complaints are worse now. Andimaona. Saka we had to address it pano kuti ngatiitei zvinhu zvedu zvinenge zviri proper. Anditika kuti vati murambe maka-maintain relationship. Havambonyereki kupai vanokupai these presents dzamoda kupiwa mari dzacho vanokupai but usazoendawo kuno kuinbox kunokumbira. They will give you hanzi vanhu ngatijoinei. Marilyn vaudze zvako iwe, vaudze Marilyn ndiwe tete wangu, vaudzei kuti mafuneral policy ngaajoinwe. Vanhu ngavabhadharirwe, ngavajoine ngikiri policy kuti zvinhu zviite. Unongondibata kuseri chete and then totokupfekedza policy. Kuti kufa kusikamuka unoenda unobata wakasamuka guys. Unoenda unobata and then haumuki. Kwatoi kufa kwawo. Kana uri kuno kumanje vanhu kuno kusva kunonzi kuviga munhu kunodhura. Zvakafanana kuendesa body kumba zvinani uchienda kuzvifuneral policy. Yes Jackie, zvinani mujoine policy zviite. Andimona nani kujoina policy. Hanzi ndokumbira bhadhara policy. Zviri anototaura pavanhu atori right guys. Anouya utaura panapa twedu anoda kubhadhara policy zvitori right. Ndozvatinokurudzira izvozvo. Zvaita uyo kuti wedu ndibhadharirewo policy yangu. Andimona ndozvatinotokurudzira izvozvo. Pane kunopindira kuma wifi vari nguzvi. Pane kunopindira kuinbox. Kutotaura pano kuti wedu policy vanotoona kuti uri serious. Hapana wawanetsa wangozvinyorerako. Andimona wati ilizi varuda kujoina ndibate kuseri. Hanzi I want to join for my father's brother is in Zim. Yes, Irene, we have uvhure policy wewe. Wait a main member and then you add these extended families. Wotanga kubhadhara zvako uri kunoku. Hanzi ko vari kukoti diva. Kana iri ku Africa iwa wakapinda. Kana uri ku Africa iwa ko diva hauya wakapinda. Zvinotoita. Kai na Lucy chidzoka. Aiwa Lucy aiwa. Not now. Kuti seko Grasenberg na Lucy. Tindo zviri sei. Kwa iwo vanhu veku Africa vasapromise vanhu veku Chand vasapromise vanhu veku Africa. Vanogona kuvapromisa vachipromisana pachavo ka achizodza kuti ndinenge ndiri free pakati. Pandoitawo free ndifeme ndinenge ndine mari panzvimbo yakati. Zvino iye angakamira kuti kana kuva yakwana ozokutumira. Iwe wanenge achiziva panenge asati ave free kwachona watopinda muinbox wautonokumbira. Hanzi mono here. Hanzi ICC pane akandibvunza kuti if they join the Zororo funeral play achida kuvigwa muno. Yes, tinokuitira funeral yacho muno. Inoitwa muno funeral. Tinotokuitira funeral kuno. Kwena ndinda kugara kuno here guys. Ndakamirira Zororo ndichigara kuno ku UK izvi. Saka ndiri pa funeral yako ndichiconductor. Hani muzati guys manje ndenda ne license kuviga vanhu. Ndokuvigai. Kuchaka yakaipa chi. Ndokuvigai ndiri kunoku. Pakaipa.
So guys, ndakumbokata ndozokudza kana ndozokutadzai ndizokuita live yangu kana tasvika kuningirikiri ku Manchester nditika. Saka Manchester vanokwanisa kuya ku Oldham, ku Oldham, Savannah, Oldham, Mangwana muripo chibva yavatudza kuseri ku WhatsApp kuti tinokwanisa kuya tobva taziva kuti tiri vangani. Azvichidzokai kwaina varamba maidhodhoi kwai kudzoka kupi siyai vagare kuno. Yes, kukumbira another thing kupromise. Thank you Penya. Ndawe kune inayo vasikuchiziva vana vangu ava kuti momuzvenyu wagara kunoko. Kana ndakushanda ndikakupromisa imari muzozoriya mchitiko mariya. Inini ndakupromisa nicheza kuti ndichaye ndichikuza kuti ndakukupa mariya. Zvokuti ndataura pana ndakupromisa mari ndagara kuno kaini guys. Kana ndakupromisa kuti ndichakupa iwe 20 pounds. Wotouya kuti chinipe mariya ini kana ndoziva kuti ndafuri ndichauya ndoti mariya chindipa pekuisa. Hanzi matinguva iko ku Oldham. Manheru. Okay, hanzi 8 Manheru. Hanzi 8 Manheru. Hanzi 8 Manheru. Oldham 8 Manheru. Takwenda papa takanoona London ise. Okay. Demasese mutown ndokuziva ini kwese ku. Hayi ndokuziva ini. Hanzi number 44 group iri ku admin. Hauso group re global irewe an. Hanzi amuna kufita sure ere Monica. Monica Africa nanfita ndakafita kugara kuna ndika ndwari ndichagara kuno. Nai ku Africa ukuda kuti andinambofita kugara ku Africa ini kafita kuzvigarira kuchando zvangu. Taura nevanhu vari kuhendla case yenyu kana. Ku Africa kuti akatongorashikira ne mistake guys. How did I end up being in Africa? It was a mistake. It was a mistake guys. I belong here. I'm going back with you to Africa. Would you? Me, I'm not going back. You go back by yourself. Nai, kai newe zoro zokera nemi kupi. Wakati dupula ndoshandira kuno saka ndogara kuno. Ndogara kuno. Alright, ana kwa yakuseri ndisha but andiseli not ndise home group ana kusana maitawa. Nai Mary, hanzi kana vakaita promise vokundikana ngavatiudze kozi vakangonyarira munhu anonobvunza Mary wona zvinoitika. Ndoda kubatsira ipapo. Munhu wokupromisa kuti ndoda kuzokubatsira ne something handiti. Iye anoziva panenge achisedza kuti ndaafriko zvino ndasununguka handina zvakawanda zvokubhadhara. Achayawo okupa handiti. Zvino akupromisa iwe hausi schedule yake yakamira sei, mari dzake dzakamira sei. Wotoenda noti ndauya chindipai. It's wrong. It's wrong. Saka vanhu veku UK ngatingoitai so musapromisa vanhu veku Africa please. Nokuti vari kuti ndimi munenge mapromisa. Team diaspora don't promise Africa people zvinhu zvamusingazokwanisi kuita. Hari mukona vari kuti anzi ndimi munenge matipromisa. Musavapromise chinhu. Kana mabata chinhu chavida kwapa mochivatsvaga vanhu venyu moti ndoda kupawo chakati mubva matotumira ipapo. Same time. Group global. Kune group global WhatsApp global. Antika ipapo mubva mati ndoda kubatsira chinto matizobva kanda ipapo. Musavapromise chinhu. Musati mavape noti muchavingwa muchinetsekana. Animona muchavikwa muchinetswa kuseri kunzi kopaya ini muzozvitora kuti takunetswa futi. Saka just to be fair, don't promise them anything musina kuchibata maoko. Antika kuti muvasazokuingai vachidi vachikunetsai because unopromisa munhu anenge asitorina hupfu anobva atouya zoti ku Africa it's not easy guys. Ku Africa it's not easy. Vanhu vakatoomegwawo ku Africa. Vanhu vakatoomegwa zvokuti dari ku Africa. Saka mukawapromisa nenge choti zvangu zvaita anobva atobhajeta. Animona anobva atobhajeta kuti zvangu zvaita. Saka don't promise them guys. Don't promise them. Kwai konozring makaisa kupi mamuna yandakaibhisa ini. Saka guys kubichi mopinda neshoti izvi Just see. kwati kwena mangwana kwamangwana mafoto zangu. Okay. So guys ndakwinda ndika ndozokubatai ndakwinda muzokubata musaka kana kuya kuzonyoresa zororo anditi uyai ndikunyoresei musaka kana kuya kuzonyoresa zororo anditika tobatsana pa later guys tichipamwe.